Mukwatanure motangidzisa. Yes, I'm not happy. Murukutaura nashukusho. No, the job was not up to the standard that I expected. I thought I was helping my sekuru, but pani pamwe pekuti even why helpaka, you feel like I wasted my money with the help. Hello, Elder. Murukutaura nashukusho. Shukusho. Nema ana kukudzai kuti ane muzukuru anonzi Shukusho. Nema? Nema chena. Shukusho? Anombotaura nezve muzukuru wake anonzi Shukusho. Anongotaura. Oh. Handi tiri kutaura nezvanhema weKwaterfalls kwamakabva unoita nhingiriki neslabu. Slab yebo. Ndini mzaya wake inini. Okay. Did he tell you kuti vakawana sei mari yekuti vange vachicheresa boho iroro uye nekuitisa slab nebasa rese rakaitwa ipapo? Did he explain to you? No. He did not explain. Yes. Ereda, I'm not happy. No, the job was not up to the standard that I expected. I thought I was helping my sekuru, but pani pamwe pekuti even why helpaka, you feel like I wasted my money with the help. Okay. I was not happy. I think we need to see each other, Eredaka. Kana muchikwanisa, moita redo the job. Like where? The whole slab, Ereda. Slab yacho yese. Mutongo kwatanura, motangidzisa. Yes, I'm not happy. Yes. Which one exactly? Erid. Why are you failing to understand? I need to know the syllable you are talking about. Kwa ereda nema. Anditi, kwa ereda nema china ku Waterfalls. Basa ramakabva kuita manje. That's the job I'm talking about. That's the job. Like, we need to hold the integrity yekuti even patinozotaura kuti tinopanana mabasa pakunamata kwedu pachinamato nechichichi hatifanirwe kunge tichizoshoropodza vanhu vekuchechi. Matini munhu waMwari? Izvezvi inini ndiri kukamfinisa but tinogona kusangana pamba panhema pacho manje apa kana muchikwanisa, if you can drive kuuya pamba panhema pacho, we can meet anytime yamuri kuda makusenana. It's okay. And Elder, also a message. I have another message for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Elder. Ereda, zita rangu ndoitwa Mr. Dobie andinzi Shukusho. Ndiri radio presenter weku Star FM Zimbabwe. Titori pamhepo kutaura kwandiri kuita kudai. Ndimaitata here vari kudedzera vari kusera. Imhosva yavo ndo vandipa message yekuti Ereda vane birthday nhasi. Makorokoto ekuberekwa munhu waMwari. Aiwa, tinotenda. Muwe nezuva rakanaka, Mwari vakuitirei. We keep on doing the good work that you're doing. Thank you very much. Also, God bless you. I received the blessing, Babongo. Thank you. Zvakanaka, muwe nezuva rakanaka. Notenda. All the time. Feel it on Star FM.